Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Tisati tapinda muma messages edu, please like and also comment in the comment section. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, hai, mukomana muri sei zvenyu, ndazowana page renyu nezuro ndinogara ndichiteerera nyaya dzamakamboverenga. Ndakangonzwa moyo wangu uchiti ndinofanira kutumira yanguwo nyaya futi. Zita randiri kushandisa pano ndinonzi Monica. It is a ghost account, not my real name. Ndine makore 19 uye ndiri kunyora ndichitodedera kutaura kudai nekuti zvandiri kuda kutaura apa hazvisi zvevana vezera rangu. Ini ndakabva kumhondoro neshamwari yangu uyo ainge agara achishanda muno muHarare, ainge achiita zvehomemade. Mukukura kwangu ndakakurawo ndichifudza mombe. Ndainge ndichienda kuchikoro netsoka kutoshaya bhutsu, saka ndakazoguma ndava kutiza kuchikoro, ndava kuita zvekufudza mombe. Saka amai vangu vakazotaura naamai vaGrace vaigara same line nesu, vaona kuti zvandaiita kuswera nevakomana kumafuro zvainge zvisingachaiti zvachose, nekuti vainge vava kutya kuti zvimwe kuda ndinozobatira pamuviri, sezvo ndainge ndingori ini chete muvillage medu mufudzi wemombe uyo ainge ari musikana. Kwava kuzouya kuNorton ndikatanga kushanda as a maid. Grace ainge akandiudza kuti iye ainge ava kuenda kuchurch imwe iyo yainge iri yevamwe amai avo vainge vari amai vepa next door apo pandainge ndichishanda. Amai ava vainge vachinzi amai Mangwiro, vainge vari muprofita wenguo tsvuku. Ndikamubvunza Grace ndikati seizve, nekuti kumusha tainge tagara tichipinda AFM. Akati iwe zveku AFM ndezvekupenga, nekuti ku AFM hakuna zambuko. Chandiri kuda izambuko. Iye ainge achiti ainge achida kuti ange achizowana mukomana anenge aine motikari, imba uye zvekare nemari, achiti zvekutambura ainge asingachadi. Panguva yacho iyoyo ndaisaziva nezve anonzi marine spirits. Ndainge ndisati ndakambosangana nemashura kana zvinhu zvepasi pemvura. Zvinhu izvozvo ndaingonzwa vamwe vachingotaura so, saka vazhinji vaitaura mukuda kuchikidzira vanhu. Dzimwe dzainge dzingoriwo n'anga dzemavillage uko kwatakabva. Ndichiti inyaya dzevanhu vanoda kungochikidzira vanhu, vamwe vainge vachida kuita sekunge vane masimba. Paiva nevamwe gogoso avo vainge vari vekumaraini ekwedu vaipota vachiti ndinoenda kumvura, ndinoenda pasi pemvura. Ndainge ndisina kana basa nazvo zvinyaya zvavo, because ndaingoti unogoenderei kumvura kwacho iwe uchiramba uri murombo kutambura zvinosemesa kudai. Saka ndaisambova nebasa nekuteerera nyaya dzavo. Ndakasvika muNorton ndiine makore 16. Mukadzi wandainge ndichishandira ainge achinzi amai Sharon. Ivo amai Sharon vainge vasinganetsi zvachose. Basa rangu raiva nyore kwazvo, raiva rekubika, kuchengeta mwana wavo mudiki. Amai Sharon vacho vaiva mukadzi ainge akanyarara, vainge vari small house. Murume wavo aipota achiuya pano nepapo. Nguva zhinji vaingoenda kungonosangana nemurume wacho Samwe uko kudhuze, vaiti kudhuze nekwainge kuchigara amai guru vavo. Saka aingopota achingobuda then over aenda kulodge uko kwa vanenge vachigara. Vaikwanisa kutogara kana mwedzi wose kulodge ikoko kudhuze nekwainge kuchigara amai guru vavo, kuitira kuti asazonyumwa, because vainge vasingazivikanwe kuti variko zvekare nemwana atovapo. Vaingonetsa semunhu anenge achikupa mari, vaimbonetsa zvavo, but not always. Nguva zhinji vaingogara vasipo nguva dzose. Ndakazotanga kuwirirana navo amai Mangwiro zvisingaiti. Rimwe zuva vakandimutsa, painge pari pakati peusiku, it was around 1 AM. Vakati kwandiri, Monica, muka
mushure mekunge vandifonera vakati pfeka hembe dzako dziya dze-white. Pandakatanga kuenda kuchechi kwavo vainge vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga mucheka uyo wandainge ndichazoshandisa riri dhuku re-white, ma-t-shirt e-white, bra white, zvese zviri zve-white including masocks uye zvekare nematennis e-white. Ndo zvavainge vakandiudza izvozvo kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga, asi vainge vakanditi uchazozvipfeka zvinhu izvi kana ndakuudza, saka zvainge zvitori zvinyowani. Uye pavakandifonera mukoma ndakatoshamisika because tainge tisiri that close, plus munhu aigara akangowandirwa nevanhu because kubatsira vainge vachitobatsira zvekutodaro. Ndakati ndasvika pamba pavo zvakandishamisa kuti vakabva vachizondipa gauni ritsvuku uye zvekare vakandipa scarf, vakandifukidza musoro wangu nescarf iyoyo pamusoro pedhuku rangu re-white. Zvainge zvisingameki sense kwandiri because kana riri sescarf racho rainge ringoriwo re-white sedhuku chena randainge ndakapfeka. Vakabva vachizoti kwandiri Grace ainge asiri kubatika pafoni. Grace ndiye aigara achingovabatsira nguva dzose, saka vaida kuti ndinge ndichizovabatsirawo zvezuva iroro. Vainge vachazondipawo kamari. Takabva tatanga kufamba, tainge tisiri tega kusvika pane rimwe dziva makaremo muNorton. Takatombofamba nemotikari ndokubva tachizoburuka tikazotanga kufamba netsoka. Saka patakaenda pacho painge pasiri padziva because takazoenda pane kamwe karukova. Ipapo ndainge ndava kutya. Tainge tiine vamwe vakadzi ava vainge vakatowanda. Vakadzi ivavo vainge vatorarawo pamba pavo. Vamwe vacho vainge vabva as far as Cape Town for matare avo emanjuzu kuti njuzu dzavo dzinge dzichizosimbisiwa. Paitova patori neumwe mukadzi uyo ainge atobva kumhiri kwemakungwa. Ivo amai Mangwiro vakazviona kuti ndainge ndabatwa nekutya, vakati kwandiri, usatya zvako Monica, usatya hako, hauna kana chinotyisa chemumvura chauchaona, asi ziva kuti zvauri kuda kuzopinda mazviri izvi muzuva ranhasi zvichakupa simba rakawanda ende uchazova munhu anenge aine mari. Zvandakaona pasi pemvura mukoma zvaityisa because takati tasvika pakarukova pacho pakatanga kubvongodzewa mvura. Ndakatomboramba kupinda mvura, vakati aizve saka uchandibatsira sei uri kunze kwemvura? Vakadzi vose avo vatainge tiinavo vose mukoma havana kana kumboratidza kutya. Wose ainge aripo akatongopinda mumvura. Then ndikazopindawo mumvura. Ndini ndainge ndichivabatira mbiya. Vainge vaine mbiya dzavo 6 idzo dzavaishandisa pakubhabhatidza kwavainge vachiita vakadzi ivavo. Waiti kana ukauya ukamira pamberi pavo ndaivapa mbiya one after the other inenge iri pamusoro. Kana ndikavatambidza then vaibva vachizoshandisa iyoyo kukukupa nemvura vachikubhabhatidza vobva vandipa. Kana vandipa iyo yavanenge vandipa then ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoisa pazasi pedzimwe mbiya kuitira kuti vasazodzokorora pamunhu 1. Ndichiverenga kusvika 6 dzakwana. Vakadzi vose vainge varipo vakabva vachizobhabhatidzwa saizvozvo. Vakati vapedza kubhabhatidzwa tava kutoda kutobuda. Vakati hazviite kuti uyo ange achibuda ndisina kumubhabhatidza nekuti anozotora minyama yenyu yose iyo yamasiya muno. Saka vakabva vachizotanga kundibhabhatidza pambiya yenamba 6 mukoma. Ndipo pandakabva ndachizoona kuti ndainge ndatonyura, ndainge ndatova pasi pemvura. Handina kunzwa sekunge ndiri kunyura. Ipapo panguva yacho pandakanyudzwa mumvura mukoma nashi handina kunge ndazviona kuti ivo vainge vatoripo uye zvekare nevamwe vakadzi vose vatainge tiinavo naivowo vainge vachitoswima vatori mumvura vachitotamba nehove. Zvakaitika ndakaona sekunge pandakanzi regedza kufema because ndainge ndichitya ndichiti ndava kutofa, ndava kufa.
saka ndichirwa kudaro ndichida kuti ndige ndichiswima kuti ndinge ndichidzokera pamusoro pemvura, ndipo pandakanzwa voice rakaita sekunge rakataura neni but rainge risiri ravo amai Mangwiro. Ndakangonzwa voice rakati kwandiri, regedza kufema. Saka munhu iyeye uyo akati kwandiri, kana ukaramba uchingofema uchafa, regedza kufema. Ndainge ndisingamuoni but ndaingonzwa kuti pane munhu ari kutaura neni. Saka paakati regedza kufema nekuti ukarwa nemvura unofa, pandakaregedza kufema mukoma ndipo pandakatoona kutoti ko ingawani mvura haiuraye. Ndipo apo mvura payakabva yachizovhura nzira ichitipinza mune imwe nyika. Avo vatainge tiinavo pasi pemvura including amai Mangwiro vakabva vatoregedza kutotamba nehove dzavainge vachitamba nadzo, vakauya vakatonditarisa vakatanga kutoseka, ndokubva vatotanga kutoswima vachienda uko kwainge kwavhurika nzira. Neniwo ndakabva ndawana simba rakaita serehove ndikatokwanisa kutotanga kutoswima, zvinhu zvandainge ndisingatogoni because mvura ndainge ndichitoitya kubva kudhara. Tichingonopinda mune imwe nyika, ndakaona mukomanashi kuti kwainge kuine imwe imba yainge iri hombe uko kwatainge tichienda, yainge yakaita sepalasi yakakura yakanaka kwazvo, ichita sekunge yainge yakavakwa negoridhe. Kwaiva nemiti mukoma, iyo miti yainge iine michero yegoridhe. Ndakaona pasi pemvura pakanaka. Vakadzi vandakaona vainge vakawanda, vazhinji vainge vakapfeka machira machena nemamwe eblue. Maziso avo ainge ari eblue but ainge ari makurukuru seehove, ainge akanaka kwazvo, ainge achipenya maziso avo. Ndakazonzwa izwi rakati kwandiri, kubva nhasi ziva kuti uri wedu. Ndakabva ndanzwa muviri wangu wose uchipisa, even though ndaiva mukati memvura ndainzwa sekunge ndiri kupinzwa mumoto. Saka takazodzoka, but kudzoka kwandakaita mukomanashi handizivi kuti chii chakaitika. Kudzoka ndakadzoka asi ndainge ndisisiri Monica wandaimbova. Ndakamuka mangwanani acho makuseni ndainge ndiri mumba mandainge ndichirara, uye ndainge ndakatopfeka night dress rangu iro rainge rakatozviomerawo haro. Asi ndakazonzwa kuti pasi petsoka dzangu painge pakanyorova. Kunomuka kudai ndipo pandakaona kuti ndainge ndakatozara majecha pasi petsoka, uye zvekare nepamubhedha ndainge ndatozadza majecha because kumusana kwangu kwainge kwakazara jecha, uye zvekare nepafloor painge pakanyorova. Ndichitoona matsimba angu pafloor kuti apa patofamba munhu akanyorova. Kubva ipapo upenyu hwangu hwakabva hwachizochinja. Ndakabva ndachizotanga kurota ndiri pasi pemvura, ndava kusada uye nekusatokwanisa kugeza nemvura yepatepu oro mumugodhi, asi yekumadziva chete ndiyo yandinogeza nayo. Izvi ndo zvinoitika kana kuri kunzi ndikageza nemvura yepatepu kana kuti inobuda mumugodhi. Ndinotanga kubayiwa mvura inenge ichindibaya-baya, uye zvekare ndinobuda mamwe mazipundu, kwete kuti munyaviri. Mapundu iwawo anototanga kutobuda hurwa zvekuti kana ndikaenda kumusha ndinototambudzika. It's either ndinoenda ndonogezera kudziva kana kuti ndikasvikako kuine vanhu ndinobva ndangochera mvura apa kuti ndinge ndichizonzi ndasvika kune dziva kuvillage kwedu kwatinogara. Unotofamba about 10 kilometers ndo kwandinoenda kunochera mvura ikoko kudziva, nekuda kwekuti yemuchibhorani handikwanisi kuti ndinge ndichigeza nayo, kana kunwa chaiyo handinwi mvura yemutepu. Asi kana kuri kubika ndinokwanisa kubika nemvura yemuchibhorani, kana kuti mvura yepatepa haina zvainondiita. Asi kunwa mukomanashi ndinorwadziwa nemudumbu, ndichichaya ndichiita sekunge munhu anenge aine maulcers. Kana mukandiona ndichirwara kudaro munochema imi nekuda kwepain yandinenge ndichinzwa. Saka pakugeza, kana ndikageza nemvura yemutepi mukoma ndinotofenta kwekanguva nekuda kwepain yandinenge ndichinzwa. Dzimwe nguva ndinotonzwa sekunge ndiri kushevedzewa nemazita, asi mazita awo avanenge vachindishevedza nawo anenge asiri mazita
sezita rangu randinoziva rekuti Monica. Ndakazonzi ndinge ndichitanga sowe. Handichatauri hangu kuti sowe rangu iri ndakaritanga kupi. Ndakazotanga sowe mukomanashi handikwanise kudzikisa ipapo nekutaura zvakawanda nekuti nditoriwo mubetseri ndinotobatsira vanhu. Handibvumidzwi kutaura zvose asi ndinogona kutaura izvi. Tinodzidziswa kupa mapastors ekuti akati fire vanhu vose vanodona pasi zvine simba, zviya zvinoitwa nemapastors kuti anofuridzira mumicrophone vanhu vose vobva vadonha pasi vanenge vari muchechi make nekuti fire. Pane zvatinenge tatoita pashoko iroro iro raanoti kana akadanidzira kana kuti ndimi dzake idzo dzaanoti kana akaparidza then obva ataura ndimi idzodzo dzinenge dzitori idzo dzinenge dziine mhiko dzekuti zvatinenge takaita paari zvinge zvichizoitika kana kudaidza vekumvura panguva iyo yaanenge achida kuti vanhu vange vachimuropafadza nemari. Uye zvekare tinomupa nesimba rekuita mashiripiti, vanhu voti mamiracles, asi inenge iri minana inogadzirwa pasi pemvura, minana yekumvura. Titori nenguva dzekuti tinotodanwa totoendawo pasi pemvura. Ndine 19 years kudai ndinorwirwa nevarume zvisingaiti, those that are married nevasiri married, but zvose izvi handichazvidi, handichafariri zvinhu izvi zvevasikana vekumvura. Handisisina control pahope dzandinorota, handina wandinoroterawo hope dzakanaka, kwete kungorota. Tinongorota tiri kuma meetings, pose pandinorota ndinongorota tiri kuma meetings ende tinenge tichingoronga kuparadza upenyu hwevanhu. Ndinonzwa sekunge pane chinhu chiri kurarama chiri mukati memwoyo wangu. Ndinotonzwa dzimwe nguva kufambwa pamwoyo pangu apa. Izvi zvinowanzokuitika kana kuri kunzi ndinenge ndiine stress. Ndinotonzwa chinhu chichimhanya chichitamba chiri mumwoyo mangu. Mukoma, ndiri kuda kudzokera kuna Mwari ini, asi handizivi kana verse 1 remubhaibheri ringandipa simba. Haisi nyore kugara uchiyeresa vakadzi vanenge vaine nhumbu, because ndoku department kwangu ikoko kuyeresa nekudzikamisa nhumbu, especially kune vaya avo vanenge vaine problem yema miscarriages. Apa unenge uchitojoinisa vana vasati vatombozvarwa vechisikana, kana kuri kunzi nhumbu yacho inenge iri nhumbu yemwana musikana muworld yemamarine kingdom, marine spirits. Mukoma, ndiyo secret yangu yandati ndike ndichikuudzai muzuva ranhasi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngati taurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with him comment section. Rekedzai tiba taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Nyaya yema fake miracles mukoma. Izviwo zvakaitikawo kwandiri. Handikwanise kuita too deep nekuti ndinotya, because hii vanhu vacho vanodhila nevamwe vanhu vanokwanisa kutoti kana vakavatuma vanotokuuraya just to protect their reputation. Ndakamboti ndaenda kune imwe chechi yandisingatauri nezita, but ndiwawawa machechi ana papa. Ndaenda kwamukoma ndainge ndichitorwara, saka vakabva vati he was going to pay for my medical whatever. Ndikatoenda kuIndia for the surgery, but vanhu vemuchechi havana kuudzwa zvose izvozvo. Pekutanga ndakatanga ndamiswa pamberi pevanhu ndikabva ndanamatirwa, then after that ndikatonzi ndava kutotoreswa passport ndakaendeswa kuIndia in secret. Ndakati ndaendeswa kuIndia in secret ndikatoenda mukoma ndikatonorapwa. A surgery was done. Ivo prophet ndivo vakatobhadhara for the whole surgery and everything. Pandakazodzoka mukoma ndatorecover, but ndainge ndichiri kurwadziwa semunhu ainge aitwa an operation, but vakangoti ngotongoshinga kutongotamba uchifara pamberi pevanhu. Mukoma, I was then taken to church. Vanhu vose vakashamisika kuti musikana uyu anga aine maproblems
emakidneys ake iko zvino akatopora. Papa vakatomborira panguva yacho iyoyo vachinzi vainge vapodza munhu ainge aine kidney disease, izvo kwane mukoma hapana zvakamboitwa. Ndakaendeswa kuIndia ndikangonoitwa transplant. Ini ndinotogara ndichitongoenda because you have to keep on being checked nemadoctors kana waitwa the transplant yekidney. After church ndipo pavakazoti very sorry paya ndanga ndatokanganwaka kuti you are still healing from your operation mukoma. Ndakazotoendeswa zvekare kune vamwe doctor because vakandisimudza vachijamba vachiti this is a miracle. Saka ndakazototanga kutobleeda nekuda kwekuti vakandibata zvine simba apa ndainge ndisati ndanyatsokupora, apo pandainge ndiine mastitch. Tiri kuchechi ikoko mukoma pandakasimudziwa ndainge ndichinzwa kuvanyarira mukoma apo pavainge vachiti can I prophesy what has happened to this young woman. Ndichitoda kutoseka kuti hapana kana miracle kaapa, but at the same time it felt so strange because ndakati ndakamutarisa murume iyeye ndikati munhu uyu itsotsi zvake, but dai kwanga kuri kunzi haana kundibatsira kutaura kudai maybe ndingadai ndangova churu because ndainge ndakatonzi within 1 week ndaikwanisa kufa if I was not going to get the transplant. Ndakasimuka ndikaendawo kumberi ndichijamba iwe apa kutamba handigoni apa vepraise and worship mukoma. Handizivi kuti vanenge vachizviziva here madhiri acho kana kuti vanenge vasingazvizivi kuhaipa kwavainge vachiita prophet ipapo mukoma. Kana ukasatofunga nhamo dzako unokwanisa kubatwa nesetswa ukafa nekuseka zvainge zvoitwa vanhu mukoma. Munhu wose achinzi get up and jump and dance for the Lord pakabva patoburitswa mabasket seed offering zvikanzi if my God can cure this kidney disease, my God can also cure whatever problem or disease that you have in your life. Saka vanhu vakatotanga kutomhanya mukomana chivachuya kuzoisa maseed offering avo nekuda kwekuti the miracle was there mukomanashi. Ndakaendako kuchechi ikoko being on a stretcher ndakatobatwa nehanzvadzi dzangu ndisingagoni kana kuita sei pain yandainzwa panguva iyoyo mukoma because makidneys angu ainge akaita a total collapse. Saka ndairwara ndisingakwanisi kana kutaura kana kuita sei, and then he prayed for me. Vakabva vati dhimoni iro rainge rakandibata rainge richitoda kutoti vange vachitomboita zvespiritual warfare. Saka ndakanzi ndainge ndichazogara kumba kwavo ndichinamatirwa. Izvo mukoma vainge vatoronga plan yekuti vange vachindiendesa kuIndia for a kidney transplant. Ndakazotanga kugara kumba kwavo but ndainge ndichigara kuguest house not mumain house. Ndaipiwa zvose zvandainge ndichinzwa kuda uye zvekare ndikazonotoreswa passport ndikabva ndachizoendeswa kuIndia. Ndakatoenda nomumwe musikana uyo wavaishandidzana naye ainge achindidzidzisa kuti when we come back taifanira kuti tinge tichizodzosera mari yechurch iyo yainge yashanda pakurapiswa kwandainge ndaitwa navo prophet. Saka ndo zvakaita kuti ndinge ndichizobvuma kuti ndinge ndichizosimuka apo musi wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizosimuka so that the testimony can be heard by everyone in church. Ndikabvuma ini mukoma. Ndo zvakaitika ipapo. Vana papa ava mukoma nashi hamuna chamunoziva, but I don't know, am I supposed to be grateful? Sezvandakaudzwa nema brothers angu kuti you are supposed to be grateful because dai vanga vasiri ivo ungadai wakafa iwe. Ndinodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Handizivi kuti am I supposed to be grateful or I am not supposed to thank him nekuda kunyepa kwavakaita kuti this was a miracle but pasina kana miracle yakamboitika. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangoma hazvo vedu we apa muchechi hamuna kana chamunenge muchimboziva kuti musikana uyu
it is not a miracle, it is a medical miracle inenge yakaitika. Akaendeswa kuIndia uko kwaakanoitwa an operation. Munozvionawo sei papa tingati vakamugonera here musikana uyu kana kuti vakakanganisa izvo zvavakaita. Ma1 regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ma1 aya azotanga manje. Ndine gonye iro randakapiwa, ndinoitawo basa rekubatsira but ndiri kuchivanhu. Saka ndakatanga mabasa awa ndiri mumbare. Ndakabva ndachizomboenda kuMalawi neumwe bhururu wangu. Ndakangotorawo mafone numbers eng'anga yacho. Panguva yacho iyoyo mari ndainge ndisina kuti ndige ndichigadzirirwa zvinhu zvangu. Saka sekuru ivavo vakabva vati sezvo ivo vachiita zvekutengawo zvinhu zvavanozopa n'anga, mapastors kana kuti maprofita kuti unge uchizowana vanhu vakawanda vanouya uchizovabatsira, vanotozvitenga. Vakati mukomana handikwanise kuti ndige ndichikupa zvinhu zvako mahara, izvi ndezvako, kana wava nemari unouya kuzozvitora, because painge patori nekamba iyo yandainge ndanzi yainge yandisarudza kuti ndige ndichizoishandisa kamba iyoyo mumabasa angu awo andinoita. Saka sezvo ndainge ndisina mari ndakatomboedza kuti ndige ndichitaura navo ndikati sekuru, ko zvanga zviri sei kuti munge muchizoita zvekutongo ndipa mahara ndozopota ndichiuya ndizokupai? Vakati kana kwandinoenda ndichinotora zvinhu izvi havatobvumi kuti ndinge ndichizvitora mahara. Saka ndakaona kuti madhiri angu ainge atofofita, ndokubva tadzoka zvedu kuHarare. Ndakaramba ndichingotambura mukomanashi. Ndaikwanisa kuti pamwedzi ndinongobatsira vanhu vaviri, ndobhadharawo renti, ndotenga chikafu, mukadzi akazondisiya. Ndokubva ndachizouya kunoku kwandiri kunyika yevatorwa South Africa, ndigere muno muJoburg. Ndauya muno muSouth Africa ndakaona kuti vanhu vainge vasingafariri zvine chekuita nechivanhu. Ndikati zano nderipi? Ndikati pano ndava kutoita zvekunamata. Ndakabva ndachizotanga kubatsira ndiri kuMasowe, but ndinobatsira ndakarerekera kusaidi rine zvechekuita nechivanhu. So ndo pandakatanga kutoita macustomers zvekuti kuenda kubasa it did not even make sense at all at that time. Mari ndainge ndotobatawo mari dzinongobatwawo nevanhu vanoshanda muno mujoni, zvinhu zvichitofamba zvakanaka. Ndakabva ndachizoti pano ndava kuda kuita investment. Ndokubva ndachizoenda ndakaenda kuMalawi, ndikabva ndachizonotaura nasekuru. Ndikati sekuru, ikozvinozvo ndadzoka, ndava kuda kuti munge muchindibatsira. Vakabva vati kamba yako iyo, but kamba iyi iko zvinozvi yakazozvara mwana. Saka pavakanditi yakazvara mwana ndaifungidzirawo kuti kamba kazviri normal kunzi kamba kana ikazvara mwana inongozvara imwewo kamba, but yakazvara gonye rinova riri rimwe zvekare randinoshandisa. Gonye iri zvino riri kukura nekuda kwekuti ndakakanganisa miko. Ndainge ndakapiwa miko yekuti kunyange kukauya mukadzi akanaka zvinenge mudare rangu handifaniri kuti ndinge ndichizomuchiva kusvika pakurara naye. Asi vanhukadzi munovaziva, pane umwe uyo akauya nezvichemo zvake mukuzonobatsira kwandainge ndichimuita. Akabva achizongotanga kungoitawo maaction. Iniwo semunhu ainge asina munhu ndikatanga kufambidzana naye, ndikatokanganwa ndikaputsa mhiko. Gonye iri riri kukura iko zvino zvimukoma. Gonye iri rinorarama nehuku 5 per day. Fungai kuti igonye but rinodya huku 5 idzo dzarinofanira kuti ringe richidya each and every day. Iko zvino zvindava kutogara a full house, uye zvekare ndine imwe room iyo yandisingatoshandisi. Room iyoyo inongogara gonye iroro. Mukoma nashi, mukoma handizivi kuti ndoita zvekuita sei. Ndakambovafonera sekuru vekuMalawi, ivo vari kutorwara zvavo. Vakati muzukuru, pari zvino handikwanisi kuti ndinge ndichikubatsira, chimbomira zvako, ndichazokufonera ndokuudza kuti unge uchiuya kumatare. Vakanditi asi usafamba, usabatsirwa neumwe munhu, nekuti zvinhu zvangu ndikuda kuti ndinge ndichizozvitora kubva kwauri, sekukupa kwandakaita ndozviparadza ini mbune. Zvino iri gonye mukomanashi riri kundiremedza nekuti dzimwe nguva rinondirotesa hope ndichiuraya vamwe sisi vangu, zvinhu zvandisiri kuda kuita.
handizivi kuti ndingabatsirikana sei because iniwo nditori munhu anotobatsira vamwe vanhu vanenge vatouya kwandiri nematambudziko avo, asi kana variko avo vanenge vaine masimba kundibatsira, aiwa vakasununguka kuuya kuzondibetsera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo vari kuti vanobatsira. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvinhu zvacho so zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakaona kuti vanhu havachafariri ng'anga, saka ndikabva ndachizozviita mukristu ndinobatsira ndiri kumasowe. Asi hanzi zvapanduka zvinhu zvacho, hanzi gonye riri kungoramba richingokura. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Please do like and comment our videos. Zvinotondipa simba ndikaona malikes nemacomments akati one day ekuti ndirambe ndichiverenga nyaya dzanahaiti.